Vakomana veZambia aiwa vouya panapa vachinyadzisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa kana zvaidai so taona SADC yapa championship nenyika yeZimbabwe zviritori nani kuti tinotanga kutoita maelections zvedu totovhotera kuti aiwa ndiani angaita championship with SADC noti kuti zvinzi aiwa uri rotational. Sanapida mashoko anobuda achibudikira aiwa kumusoro kweZimbabwe kwatinoona kuti aiwa vakomana ava vasi kufarira championship wopinda munyika yeZimbabwe. Aiwa noti bo subscribe like kuti turn on the bell icon. Tipinda mashoko anobuda achitogwa nevakomana maactivist epanyika yeZambia sezvo mungozoti mutungamiri wavo ndiye akatoboyikota this summit. Toona kuti vanoyanyora vachiti vana Joseph Kalimbwe hanzi zoni we must start to seek elections for the SADC chairman office. Now it's been reduced into hands of every Jim and Jack in the name of rotation, where folks who cannot even lead their small nations end up being chairman to oversee 16 countries. It's a recipe for political failures. Panapa ari kuyachiti aiwa SADC yakubruwa a recipe yekukundikana yefailure noda kukuti kunoti nyika kana mutungamiri kana the government iri kukoniwa kurula kanyika kadiki zvako keZimbabwe vari kupiwa the mandate yekuti aiwa vachee neSADC block ine nyika 16 vari kuyachiti zviritori nani achitomboti ngatidzokere kumaelections tonoti pamapresident ari 16 tovhoterana kuti aiwa ndiani angaita chairman. Noda kukuti zvamakaita munyika yeZimbabwe aiwa hazvifiti kuti aiwa upinde munyika yeZimbabwe. Unoda kuti government yenyika yeZimbabwe iri incompetent inongofailure hapana chavanokwanisa kuita. Mashoko ari kubuda panyika kumusoro kwenyika yeZambia vaitaura mashoko kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe wemasodamudza Mnangagwa aiwa havasi kuwana championship uyu asi zvatoziva kuti aiwa championship wakatopinda these guys havasi kumira kuataka havasi kumira aiwa kuti munyika yeZimbabwe championship hubve kana kuti change ipinde munyika yeZimbabwe. Mutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinai comment section medu musaona subscribe like turn on the bell icon.